Makadi vana vechikoro, zita rangu ndinonzi Sema Garuwa. Nhasi ndauya zvakare nechimwe chidzidzo chakanangana nezvinonzi zvindori. Chinombonzi chindori chiko? Chindori chirevo chisina kushandiswa chiito, sokuti 1. Mwana uyu ndewangu. 2. Ndini uya uya. Maumbirwo ezvindori. Zvindori zvinoumbwa sezvizvi: chiwedzerwa chechindori plus dzitsi rechindori. Ndi plus baba toumba zita rekuti ndibaba. I plus huku toumba izwi rekuti ihuku. He plus chi toumba izwi rekuti hechi. Zviwedzerwa zvezvindori. Zvindori zvine zviwedzerwa zvina zvinoti ndi, i, widzazwi, h na ha. Zviwedzerwa zvose izvi zvinofambirana nemazwi akasiyana sezvichatsanangurwa. Ndi chiwedzerwa ichi chine nyoredzera nhatu dzinoti nda, nde, ndo. 1. Ndi inoshanda nemazita emupanda 1a, 2a ne 2b, sokuti ndi plus anesu toumba izvi rekuti ndi anesu mupanda 1a. Ndi plus ambuya toumba izvi rekuti ndi ambuya mupanda 2b. Ndi plus vatezvara toumba izvi rekuti ndi vatezvara mupanda 2a. Nezvisazita singwi, sokuti ndiwe, ndiye. Nda inobatanidzwa 1 nemazita ari mupanda 2a ne 2ba ne 2b sezvizvi: nda amai 2b, nda vachuru 2a. 2 nezviverengo zvinanganuri nezviratidzi zvemipanda 2 ne6, sokuti ndamamwe chiverengo 6. Ndaaya chiratidzi 6. Ndavaye chinanganuri 2. Pano pandati 6 ndikureva mupanda 6, 2 mupanda 2. Nde, ndo dzinobatanidzwa nezvimwe zvidudzira zita zvose kunze kwezvipauro, sokuti ndewavo chireva mwene, ndevose chireva uwandu, ndouko chiratidzi, ndevakatukana chiito pauro. I chinobatanidzwa nemazita uye zvipauro zvemipanda 5, 9 ne 10, sokuti 1 ibadza zita mupanda 5. Idemo chipauro 5 mupanda 5. Imbudzi zita mupanda 9 ne 10. Ichena chipauro mupanda 9 ne 10. Widzazwi inobatanidzwa nemazita nezvipauro zvemipanda yose kunze kwa 1a, 2a, 2b, 5, 9 ne 10, sokuti h mwana mupanda 1, h zvitoro mupanda 8, h zvishoma mupanda 19. Ha ine nyoredzera dzinoti ha, he, ho. Inobatanidzwa nezviratidzi nezvinanganuri seizvi: ha ano chinanganuri, h chiratidzi,
hoyo chiratidzo. Aiwa, apa ndipo paperera chidzidzo chedu changa chakanangana nezvindori. Muchikamu chinoteera charamba chienderera mberi nemutauro wedu weshona. Neni wenyu Sema Garuwa, ndatenda.